Doko nditsiurire pana Scott. Scott. Nditsiurire pana Scott ndisati ndamuita rafu. Aita seko Scott uyai pamutaure nyaya. Asu. Yakuvanda. Nditsurewo mfana Scott sokonza ndamuita rafu. Aita sei? Idiri kungona munhu ari kungonditega tega shamwari ndikuenda paipai munhu ari kungondiudza manonsense inini munhu ndikumubvunza kuti chiko chiri kunetsa. Pana kana zvine musoro zvaari kutaura atoramba achikontinya achita tumavhidhiyo tokutondishauda ndiri tomufonera atondikatira foni atonditi usandifonere. Scott udu? Scott the plug. Hanzwa idi? Man, haarina kundisaisa manje inini ndomuita rafuka inini manje. Hamusima kutodrowa here soko. Hatinyadze kudrowa here. Ndikutokutaurirai ka. The plug. Denga nyecho demandudza kuseri so. Iri kuto ndanditori pakati pekura tokufonera ka pandaona mawaiva live. Scott ngasandisaize kana. Ari kutuka achiti chiko? Ari kuti dedzeyawo panapa ndiramba ndamboenda palive paka tombovhura live mudara ndikaenda palive paka kandidzikisa hanzi nyaya iyeyi koze handi munhu sanopapola achiti wakandidai ameno zvaro kuti hanzi waifamba uchitaura ameno zvaunga uchifamba uchitaura hai nyaya dzekudrowa idzi Scott yabanga ngasandisaize kana I think arudaro because yari pa level 36 or pa level 32. Scott chero kadaro I've got more money than you. Koma kuda musi. Chinji kunetsa. Kudono zaro mfesi wangu but bonga bajoka. I don't know. Ndatombo kugadzira videos here ndichitara nyaya but zatimi noziya iwe kudo. Astra no respect zvekudaro waziya. Neitona kuti apana mfesi wangu andonosapora zvekudaro. But munhu anozongorasika wacho mandobuda mufomu. Kurasika pa. Maya asitane utoro chaja yangu. Aya urutora nezvangu. Okay, aita sei Scott mota. Vhura mic izve. Soko ngaimbobvunza nyaya choti ndoti amina. Kana muri kunditisa mese muchasiya shumba panapa. Nango ndikudzei. Kana muri kunditisa mese muchasiya shumba panapa enda musuta mafanizi nemi. Indakatodhiniwa katsoko murutara zvekuti anzokuitira. Indiri kutoya kuzotaura nemi mukoma wangu makutanga kutaura nyaya dzeshumba. Nango ndingokudzei kana muri kunditisa. Scott shamari vhura mic. Saka uri kuisira pamute, uri kuisa pamute wanga uchitaura kanyaya kako kasina basa wakuisa pamute. Sorry, pana naondofonera kumbira musandifonere maziya. Siyani ngotaura nyaya sezvairi. Ndikumbira musandifonere. Vanhu vese vanofonera kumbira musandifonere maziya. Hanzi kudi. Haimbomira kudrowa mani wa Scott. Ndisafonera kupa do not disturb already. Sha, unobva waenda unovhura live, uri kuvhura live, uri kundishauda palive, wakanditega pachilive chako, uri kupopota. Hauna namba yangu here kuti unongouya wondifonera wotaura. Wangofona wakuti handisiyai zvamuri kuita. Zviiko zvacho ndozvai zvandiri kumubvunza kuti zvii zvauri kungotaura kuti handisiyani nezvauri kuita. Akunovhura live akanyora, hey Astro Music, stop what you are doing. What am I doing? Yeah, I support your music. Stop supporting my music, shamwari. Ina ndichatoziva kozi zanya initsa kutaura nasuro zanya yacho akangira papi. Aupisa. Baira mazera. Atitoziva zvinofamba sei. Mufanyore nyadzi mu comment section munoblock. Scott. Unoziva kanyaya dzake, saka akunyepedzera kumute zvisina basa. Hausandisaize iwewe. Regai kundikachidza right. Undisaiza ka. Musandidrowere kutambo. Kudoona ka bro. Inini aina nchokwadi ka waziya. Pana naonifonera uchisina nazvo. But guys, munhu kana akanganisa ngangoudzwa chokwadi waziya. Inini nangu Astra akanitadzira bro zvekuti zvekundikwanise kumuregera kandiite sei handisi kunakirwa nazvo waziya. Akaita sei kunondiri kubvunza sikunza kunde panyaya tivarume ka. Ndikatara panapa kuti I don't think kuti zvinonakidza waziya. No, Astra newe. Mempese nyaya yangu nakuda waziya.
Mai ukataza kuda udaro uita ngo wakundikwatisa manje ndopanonetsa ukada kuti anza nsitaura newe uita ngo Mano, wakundikwatisa manje. andingambokukwatisa pa TikTok nina andingambokwati waziya. Saka taura iti nzuri. Nyaya. Kuonaka gudo waziya. Iwo unoziya iwewe waziya. Astra nomuda zvekudaro ndotomusapota mufestival waziya. Abuditsa music inoti guys munabuditsa song waziya. Mangwana waziya atonenge song ifana kubuda. Atonenge song yakabuditsa nezuro. Ndakatoudza vanhu nezuro guys ende munosapota Astra. But naso pamuka patangwa ndichira matakanana. Azvinakana basa. Alright, usacherekeza kuudza vanhu kuti ndikubuditsa music, alright. Tonoti andibuditsire. Uri kufana ndoregedza kubuditsa music nekuti anzi what auchaudza vanhu ndiri kubuditsa music. Anditadze kufonerana but ona munhu anokona zvikuita vanhu havaappreciate anokona isa kuti chiregedza kubuditsa nyaya andozvaakundiudza panapa pane vanhu nekuti aona pane vanhu panapa kuti hanzi saudze vanhu ndikubuditsa song Singataura kuti ndakuita sei because ukaona kuti iwe wangovhura live yako ukatanga kupopota. iwo asose zvawakandiitire ndoyandaudza vanhu makonditenge ndine makuva saka wavhurire live wadi undifonera. Ndakufonera ndikati Astra zvawakandiita anozvifarira waziya. Iko. Ndaizvi. Taura kana wakaita. You know Astra knows what I'm talking about. Adati ningotaura nyaya iyi waziya nokuti ndirimo mudiri. Nyaya inana musoro. Ndaiva vamekudzika. No, ensambura ndiri serious. Astra zvakanana munakirwa nazvo waziya. Anononge ndakapusa ninanonge ndiri tsage. Waziya. Okay, man kudze gudo. Pane mwana waziya waendi nyana achimpana skoti ana basa. Mwana upi. Akanichira une mwana uskoti ana basa. But une basa. Ndikanomfonera ndikati ndamfonera nasi waziya gudo ndikati Astra. Ono yakuita isina nayo. Anamumudza direct ndati Astra yoda isina nayo. Asunakirwa nazvo. Ndaba nanoposta njimba friendly warning waziya kuti yakuita asunakirwa nayo. Ora chindipa enemy warning ore. So kwa ndo zvamakaita here kupi kumwana upi kwandotaura naye anotaura naScott ndotaura antaure netype dzevana vake kainza anotaura nadzo type dzevana vake dzavanenge Scott hanzi naAstra ndakudaro Astra utana ruva iwewe chimundosikoda nabasa ungosikete na ruva iwewe nga ruva ndiani kwe Do you know the funny part is Gudo? And you apana to Astra no did it another week. You said it dead. Don't tell Astra can do the secret. Don't Astra. But when I can walk the show with this, I don't know how good I need to say, but the chogadi broker and soon I get on your wit. Send an Instagram. No, focus on the music. I go to the end of the music. I go to the Maku. That you no terra zandotaura. Don't tell us if it's in the chair. Tachidzikama. Aundipfekere tu ungadivhurire ka live wakapfeka kachikama flash iwewe manje wakapfeka kachikama flash netuma grovies ufunga ndochika tuma grovies ere maya bro ni ndiri musoja kusvika andikwate waziya ndiri musoja nini ta nditori muso andikwatiswe ndisina iwewe ita music yako uri wega waziya kwete kuti akuna kuda kuya pana podeta tinokuwa focus on the music waziya ende ugona chikuita basa rako music bro sina nezitarangu andisina kubani haso sali the music yangu bondo regidza kuti music yako but still ona changoiridza kumuna kaipalepo ngakairidza ndezvake waziya angambomise munhu aipalepo kuti aridze music yako kuti ndiasanomira sha iwewe nyaya iri pakuti sha siyana nezita rangu usatore zita rangu kuna ruva waziya and for your information ruva ibhebhi rangu ubva wasiyana naye iwe kuchema nyaya kuti anzi ndakati hauna basa unge une basa here aishi takasoko makachera munhu kubhebhi rake aiwa nowana umuchera zvangu but kana akuti anziye ndakamuti anzi haana basa ane basa here first asi kuzva zvandikutaura and the fun part good the fun part gift akainzwa nyaya haana kundiudza asi munhu akuti anandifonera every day kunzwa nyaya yoregedza kundiudza nyaya vese vari kuti Astra anoimbeko asingarire zita rangu ranga richipinda pakanyaya kenyurawo iwo ukuziya nyaya gift montel and you didn't tell me but you call me every day you are a pretender you are a snake you are a big snake because you should have told me this thing good unoona mfano yabatsiriko kwaisonda munonge mfano atori nedzinodonza
darika vamwe vafana vese but munhu angaende kunotanga kuti posta achinyora manje inini manje ndinokuexpose zvimapicture zvako zvese zvawainitumira ndinazvo ana ruva vachiva asi tinoda kumutumira asi tindisire nhamba dzako kuti aiwa hati ndori kuda kana iwe ndozvandikuti uri nyoka wai kuda kuunza zvinhu zvangu zvandaikupa 3-2 kune vanhu like iwe uri nyoka bro waziya gudo chokwadi ka pane songo yakaimba chiti vanhu vakashata waiimbira vanhu 2 ava zvazidambo kunyebera ndona waimbirana asina nauri nyoka vakashata muri shati dzevanhu iwewe panga uchivhura live hausiri watanga kuzunza pavanhu ndatanga kukufonerai boys ana kufonerai ndikakuudzira ndamukira asikunakirwa nayo ukafona ukaita mist ongochitobhipa zvako ndendakarara kai times wangachifona foni inenge iri pasilent wade kumirira ndari tena koyako ana boys muona kuti chii inafonera chiripo ndikuudza mabrothers angu but chokwadi ka ndikuona hangu ndikubhelieve kuti muri mbokodza because apa mukutadza I don't know kuti nyaya kubva papi kuti ase ndangoti boys musandinyeya kuasikana maziya musandichere kuti anoziva kuti ukwidza voice hazviri kuti uri kuwina argument anoziva munhu yepu kumhanya unoposta story watoti tega munhu wese izvo ndikonzwa kuti ko chii chiri kuitika yo ko wadi undifonera oright pakwachena wazomhanya waona energy yekuposta kafukaona ndauri tena kura asi wari kuti hana kutaura naruva saka ruva watora ndombomuzivo chamai ruva upi kana paine proof yenhingirikini iruva ikweyo kana pane proof yoti wataura naruva tigare tamutongesa asi wato mufana wangu togara tamuudza chokwadi kuti wakabhaiza haini maindomuendera pajoza kauyu mufana ruva akauya pano ruva wacho ndiani anonzi ruva ndianiko iratitsvage namba dzavo gangouya pano tinzwi anonzi ruva kana utani iwe kutaura ruva nekuti ndozita risingazikanwe patiktok taura zita rake raanozikanwa naro wauda kuti ruva taura anonzi ani scott waenda kuti wakuenda kuti ari kutiwe ndiani kwanonzi ruva muno maruva acho anenge achiita asina basa ndatononoka nhasi sunday unozwa nezuro ndanonoka urara wanike munhu missed call ndakusvika ndikuona kutiktok munhu aposta hechi andinyorera zimeseji rakareba ndamboriverenga akavhura kalive ari netumagrovhosmara akapfeka kachiwescoot kamaflash inini nditori musoja maziya and I can even come ndakapfeka zvinhu izvozvo even now maziya anditokwata and ndikanditozvipfeka anditokwata mfana wena ndinachandokwata sha maziya iwe kana wagaita unoita kachimboita iyoyo sha wezati mfana kwata muri 2 boys asina kuudza chokwadi machinoita munoita usandiudze kuti rarashakisha waziya handisitora newe sha hakuna kunipindura kwamesession ndisingatore newe vanhu handikuonesa vari kutondinzwa waziya boys chikundiraza mufesi boys namuadvertisera music ndiri boys ndakabudisa music nezuru handsome good achibudisa song yake nyowani ndakanoudza vanhu ndikati boys asi chakubudisa song music auritaura ipi yacho vanhu vese endai munotarisa vanhu endai kuyoutube munotarisa umufana ari kurotawo amenogondoro rekurora anga achidhudhudzira ari palive pake handifunga kuti ipopo yanga achinwa chete mbani mune kapapi muya busy taking a puppy udaonibandityisidzira wevanhu handisi kukwata boys kana mafunga imi kana mafunga nezvamuda kuita huyai masiyana boys uyai muite zvamafunga muri ikoko kwamuri ikoko uyai kuafrica ndiripo kana muchidira uyai ndonika pacape town ndiripo izvezvi uyai andi nyaya yako yanga ichimeka sense ati wazoti uri musoja ndopayadhagwira nyaya yako musoja uyai ndiripo uyai handisi kukwata koko nyani chimwe iyi uyai mesi handisi kumbokwata kana mimi muchida uyai ndiripo kana muchida uyai handisi kukwata uyai mesi saka uri kukwira pachiya kuti uoneke mani no hana boys zvandikutaura mazvinzwa maziya chokwadi machinzwa imimi boys kana mimi muchisvita makapenga mazvinzwa maziya kana muchida ruva wacho mungondiudza
kana makachera Scott ku bhebhi ya makabaira. Bhebhi ripi kona tochera imi mofuti makuita problem futi baba. In fact, Scott tipoka proof yacho kuti ona. Bhebhi rataka No, Scott. That is all. Please, Kikan, Tambene, or Shinjoka, and the certain a number of tower. I said, no, you Rambo Kokuma. Please, Amanaka, focus on some no go, Namasia, send in Maku. We are the largest Tamanja and Dogumami Samanja and Tambene, why is it? And Musoja and Guta, what is stupid, you know. Non to go on this year. And Musoja and Guta, guys. Musoja and Guta. No, you know, Pakuta one is so. Scott, Bonorare. No, don't do the Gurara. I was on the Mutaji. So, do you want to move at Chimomuk? Like, why are you telling me, Jugurara? Did you tell me to wake up? Don't worry, Pano. Unoana Rimusin, Ganorambo, no one Rimusin. So I know Jijga Monastery. I think I but then you could be brang the Iribus Mecano Go Matondri Ramazia. Nagakuja boys be brang with good Jessima Fesang, but can a mamma Fesang Agunichera. And I don't know. Was here good? It's okay, bro. Was here? It's okay. It's fine. Ini uzachi Scott. Ukatondipa proof yekuti Joshua komana vaikuchera ka. Ndikuba ndatovatsiura izvezvi. Ndotovaudza chokwadi kuti amana muri mamero muri nyoka. Andimune direkela for Scott. Please behave like a client. Was here? Understand me, bro. Was here? One day, they wakatamba newe wakanatsa kumerwa kubhebrako. Tamba nawo wakumerwa ndawrama. Tamba wakatamba newe wakumura kubhebrako une dzungu. Okay. You understand pain and I see Westcoat, bro. This is the jacket. I was in the army, bro. Before anything, before social media, I was in the army. Now does happen TikTok, bro. Bro, Ininisha, I've got everything. It is no one's going to papa. Ndenga, right now. Like, I'm not chicken, relax, Mpano. Scott Rontian, you thought I got to be brown one. My boys and I got mirror. But anyway, I'm going to Asha Zagaserera. Tumbo to Nash. No, so gift please as here. No respect as singer, but please don't lose my respect. Send to the Chadara and Nguai. Was here. And I'm going to go to home command was here not Astra. But I'm going to focus on the music. Was here. Almost here, Shektora, Commander Kwa, people. I'm going to focus on the music.